Kazembe, where are you? Yapana. Kazembe. Waka watu wawana mkana iweo. Wokuwana uchairman panap. You stop it. Wakabuda pa TV we Kazembe. Baba nambokuza uti nchakuza ine zvakazembe. Kazembe uyu is the vice chairperson wa Mafios, Dickson Mafios. Akabuda pa TV achitaura Kasukwere must go, Kasukwere angaita seka kutadzire chigara pasi. Kasukwere is not going anywhere. Muri kuzvinzwa? Hapana kwaari kuenda. Kana vamugabe vaona kuti haachashandi zvavanoda ndo vachidecide. Zvese zvokuti Kasukwere haasapote zveLacoste ndezvenyu. Ndo mhosva yake Kasukwere nokuti akaramba kusapota Lacoste. You stop it. Angaita seka kutadzire chigara pasi. Angaita seka kutadzire chigara pasi.